Kwazuwai vana vaMwari, tokukokai pa ndima ino nechikamu chino patiri kutarira nyaya inofadza kwazvo, yotipa ushingi nekubheja kuti Mwari haatisiyi. Mwari akabheja muhistory vake haavasiyi. Saka regai tiverenge vhesi rinogona kuvhura musungo wenyaya. Irinoti 2 Kings 18 verse 13. Zvino negore re14 ramambo Hezekaya, Senakeribhi mambo weAsiria akandorwa namaguta ose aJudha, akakomba namasvingo akaakunda. Mwari varopafadze kuverenga kweshoko ravo. But tiri kuverenga a defeat of God's people. Ngatipindei mukunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, zita renyu ngarikudzwe nekuti muri Mwari. Tiripo tisipo, you are worthy to be worshipped. Batsiraiwo pamusoro penyaya iyi, isaiwo simba pavatauri. Tanamata naJesu. Amen. Musoro wenyaya unoti kutonhodzwa kwachauruka. It reminds me in the social commentary. There is a best known Zimbabwean author 1968 1 January ainzi David M. Chiguvare akanyora bhuku rainwisa mvura richinzi kutonhodzwa kwachauruka. N'anga yainzi chauruka yakanga iri chazezesa mtunhu usina mago, yakafurufusha nyika yese yashezumbunu. But mupendero wenyaya chauruka akawana mutonhodzi, akamutonhodza iwo, akahambla n'anga chitopota chaifurufusha vanhu. Mwana wamambo Mhare akafira kuhondo. Saka nokukokai, uyai bhuku iri, kutonhodzwa kwachauruka. In history, Mwari mutonhodzi. Panorema vanachauruka vosumuka, Israeri yodzikisirwa, pane mutonhodzi anonzi Mwari. Red Sea Mwari akatonhodza. Exodus 12 Mwari akatonhodza. PaJericho Mwari akatonhodza. PaMount Gibeah Mwari oti kana vatumwa vopfuura nemamulberry trees, zivai kuti 1 komando yoburuka vakadonhedza mabwe. Mwari ari mutonhodzi. Chii chakuremera? Cherechedza chauruka kunetsa upenyu, Mwari anotonhodza. Saka rega titarisa anonzi Senakeribhi. Senakeribhi aiva ani? Aiva nemazwi amadunhurirwa ainzi the king of the universe, kana kuti the king of the four corners, kuratidza kuti aitonga pasi rese. Ma-Egyptians anga adivhitwa naSenakeribhi, maBabylonians anga agwadama, vaFilistia vagwadama, maAmorites agwadama, everyone, 10 tribes dziya dzepanzombe huru dzese dzaendeswa, kwasara Judah, promised land. Saka Senakeribhi aive nearmy of 200,000 soldiers. Haisi army yekutamba nayo. Their regalia for all, vaipfeka ainzi red tunics, red shields, red spears, deadly as blood. His CV, he has never lost any war. The indomitable power of Senakeribhi, who was powerful. Saka Mwari vakati chauruka ndokutonhodza. Pane strategy yandakushandisa ndokupa chegumi che46 cities ndisarwe ne1. Kuhistory inonzi scorched earth policy 1812 to 1813. Vafundisi, zvinonzi Napoleon aive 600,000 soldiers achitungamirira whole Europe. Australia anga aisa vakwasha vake, England aisa mukwasha,
kwese Austria-Hungary aisa umwe mukwasha yese yanga yatongwa nehama dzake. Saka Russia yatsa yakapanduka. Napoleon akati haundizivi ndonzi napo 600,000 soldiers pacha muRussia. Zvikanzi ndoda 2 weeks ultimatum, ndichauruka da kupedzera, ndopedza naye. Tsar of Russia. Tsar akati varume, Napoleon akafanana David, he is 1 for 1,000 men. Saka toita sei, zvikanzi shandisa inonzi scorched earth policy. We win in defeat. Saka vaidududza vachidzoka kumashure. Rangarirai ukatarisa kana Bulawayo Road uchibva nayo, kana ukatarisa Masvingo Road vapinda neku-Beit Bridge. Beit Bridge yatorwa naSennacherib. Pacha muMasvingo, capital city yaMasvingo yaenda. Amiri kudududza scorched earth policy. Saka maRussians zvaaita achidududza aisvika oti vakasvika muMasvingo vopisa dzimba, vopoizena nzizi. Kana vaya army yaNapoleon yatevera, kwaitevera 1 commando yemaRussians yonopunza mabridges yoti kana mapinda hamudzoki. Votevera voti pfa vabva vopinda muchivu vopisa. Scorched earth policy. Ari kuluza ndiani? maRussians. But vari kuti tine strategy kana tosvika paMoscow muHarare. Yorowa vosvika muFeatherstone vopoizena nzizi vopisa chikafu. maRussians otora pacha paBeatrice vopoizena nzizi, minda voisa poison. Kuti maRussians kana auya havana chavanowana, vosvika patollgate repa Southly Park voti varume, this is Moscow our Harare, let's defend. Saka vanga vakacalculate time nemovement kuti pavanosvika muMoscow chando chinenge chapa -3 degrees. Vakaziva kuti the Napoleon French army will never survive. Even a sniper will not be precise in shooting in polar regions. Anenge achibvunda. Nature voted for the Russians. Chauruka akatonodzwa. Mwari avhota nechando. Uya kuno ndikuratidze pabhuku iri kutonodzwa kwachauruka. God using scorched earth policy. Bethlehem richitorwa, Ziklag richitorwa, Beth Shemesh richitorwa. Mwari vachiti we win in defeat. Hauye ndomuda paJerusarema. Vakomba Jerusarema. Mwari akati yasvika nguva ndoita madana. Aripo wandoda kutaura naye. 46 cities dzichitorwa, Jehovha aripo. Ukatarisa hama dzekwako, 46 cities. Vese vekwenyu vaipenga kuti herere kupenga zvainoperera kun'anga. Saka Sennacherib ari kuti ndichauruka ari kuti kana usina kuenda kun'anga newe unopenga, iwo ndopa wasara wakamirira Jehovha. But vese vanopenga, vese vabati vana, vese hakuna vese kuti vabate vana vakanouchikwa kun'anga. 46 cities. Saka iwo ndiwo wasara. Sennacherib ought check your relatives. Surrender, pay tribute. Ndipe zvinedzerwa zvangu. Jehovha wacho anokumira ndepapo. Ipapo Mwari akati aiwa Jerusarema ichegumi changu. Ndorirwira. Vese tarisa hakuna nemabasa kwenyu. Iwewe 46 cities. Mwari akati inonzi scorched earth policy. Nhasi ndoda kungotaura nyaya varume vopedzesa. Robert Top technique achirwa naMuhammad Ali 11 rounds aisarwa, aishandisa tactic chake kwanye kuvhara 11 round asina kana chibhakera. He comes to the center, one blow send Muhammad Ali to the retirement. Winning in defeat. Ndo strategy yaMwari. 46 pane nguva yanoita kunge muvengi akufurufusha. Matambudziko achiuya, Mwari ari kuti siya chauruka amere mapapiro. Ndichamutonhodza apa kakwirira. Ndo zvinoita Mwari. Saka vasvika Jerusarema rakombwa. Akashandisa tactic inonzi
let's shut them in. No one comes out. No one comes in. Kutonhodzwa kwaChauruka. Pane imwe nguva yekuti muupenyu Chauruka kufurufusha. Ziva auya uri kutoona muhwezva wekukundwa. Ichokwadi ipapo Mwari ndo paanoda pazvinominya Mwari ndo paanoda. Dakuona intimidation inoitwa nemuvengi. Zvinonzi vanotumira spokesperson of the army ainzi Rabshakeh. Anosvika onzi tokumbira utaure nechiAramaiki kuti vanhu vese vemuJerusarema vasanzwe. Iye kuti handidi. Ndoda kutaura zvavanonzwa. Aida vese vakangwenda madzimai nevana. Army yanga iri mumidhuri ikadedera. Vanhu vokuti dai angosarenda. Zvikanzi cherechedza kubva Babyloni. Filistia vaAmori takapukuta 46 cities dziri mumaoko angu. Where is your God? Who is Yahweh in my place? Mwari akati Chauruka haacharwi naHezekaya. Wavamba ini, wanditendeka, wandigofa pauma. Kuti handizi Mwari. Yanga it transcend from a military war to a theological warfare. Ngatitarise pese Mwari paka nenerwa theological warfare. Number one, let's go to the valley of Elah. 6,000 soldiers zaSauro. Zadedera Goliath achisumuka. Who is Lord? Wokuti ndingamuchka. A trained Philistine. Saka I need a man. It was an individual challenge, but it was a national challenge. I need one man in the valley. Mwari vakati kana yahondo how dictated the rules of the game. I'm not sending a man, I'm choosing a boy. One boy was enough kutonodza zviri Chauruka. One was enough. And pana Daniel chapter 3. Chiga chaiswa Nebuchadnezzar obvat. Ndinotonga kusvika kuIndia. Who will deliver you? Theological battle. Mwari akati, well, let's meet in the fire. And ndinochandoita, I will stand in the fire. Ndoisa ma shockwaves. Ndochinja atmosphere. Preaching in the furnace. Who am I? Tisati takurotesa. Uzoti ndinani. Ndo zviri Mwari pane hondo iwewe haichadzi yako iyi haizi yako iyi. It's a higher celestial warfare. Yapfuura ground force. Haisi yako iyi theological warfare. It's the battle of the gods. Mutonodzi anofanira kutonodzwa anonzi Senakeribi. Handizivi chakunetsa. Pane one voice rinogona kutonodza afurufusha dzinza. Cherechedza. Pane kwaunofanira kutarira. Rangarire musoro wenyaya uri kutiko kutonhodzwa kwaChauruka. Nau tichikura tiri kuchikoro. Taiva nemukomana ainzi Brad. Aiva nediti. Saka waingoti ukavhiringana naye aikukwatisa. Vafana mazano anoti kukwatisa. Aingouya woti ndokupwanya pwanya. Wotongwenda wega. Saka takadzidza kusvika tapedza chikoro. Brad akarwa chikoro chose asi asina umwe wakamborova. Haana kana musi wani waakarwa. But waingongwendesa vanhu vobvunda. But Brad haafananidzi naSenakeribi. Nekuti Senakeribi une nhoroondo yekukunda. Kana waitarisa kuancient Near East kwainzi Senakeribi wanga abata akakurira. Ndobva auya kurudzi rwaIsraeri. Ndobva arova 46 cities dzikadona. Saka anga asiri Brad. Ndava Senakeribi ane nhoroondo yekukunda. Now aisvika ongwendesa vanhu. Aitumira vanhu vake to intimidate. Kana vasvika vakakwatisa voenda. But paaiuya vaiparadza. Saka Hezekia unozviziva kuti muchinda uya haasi muchinda nje. Unoparadza. Ndava engineer East yachema nayo. Saka tsamba yasvika Hezekia ukaverenga 2 Kings chapter 19 verse 1. Inotiko zvino mambo Hezekia wakati achinzwa akabvarura nguo dzake akafuka magumbu akapinda mumba maJehovha. Mwari wokudenga ngaavongwe.
naurega uverenge vhesi ya15 unzwe. Inobva yati ipapo Hezekia akanyengetera pamberi paJehovha akati, haiwa Jehovha Mwari waIsraeri, iye ugere pamusoro pamakerubhi, ndimi Mwari, imi moga woushe hwose hwenyika, ndimi makaita kudenga napasi. Rerekerai nzeve yenyu Jehovha munzwe, svinudzai meso yenyu Jehovha muone, inzwai mashoko aSenakeribhi akatuma kuzozvidza Mwari mupenyu. Zvirokwazvo madzimambo aSiriya akaparadza ndudzi nenyika dzadzo, akakandira vamwari vadzo mumoto, nokuti vakanga vasiva Mwari. Asi rakanga riri basa kuti ushe hwose hwenyika huzive kuti ndimi Jehovha Mwari, imi moga. Now anopinda unonamata. Tsamba yasvika yekuti sarenda, andirwi netype yako. Tarisa 46 cities zvaitika. Tarisa ancient Near East zvandaita. Ini pandasvika ndoparadza. Saka ndaakuuya kwauri ini chauruka. Andirwi netype yako. Now Hezekia azviona, anoti nyaya iyi haisi yangu. Iyi nyaya ndikamira nachauruka uyu, ndikamira naye andiikundi. Senakeribhi murume wehondo. Saka rega nditizve ndiende kutemberi. Mwari kudenga ngaavonga. Maconditions aiswa pamberi pake. Sarenda kwandiri. Iye anoti handindi kuna Senakeribhi. Ini ndinotizira kuna Mwari. Senakeribhi atumire tsamba, but handiti zvaSenakeribhi. Kangani wakaipa paakatumira tsamba, iwe ukatizira kuna Senakeribhi. Kangani Satani paakaunza tsamba dzake, akakuverengesa leta muupenyu. Leta yacho yauya, iwe wakanotsvaka anza nekuhwanda kwaari ukapiwa maconditions iwe. Marriage yakanga yanonoka. Satani ndobva auya netsamba yake, akati iwe haucharoorwi, iwe ndobva wavhunduka. Instead yekutizira kutemberi, wakabva watizira kuna Senakeribhi wacho, ndobva wapiwa maconditions. Iko zvinononzi geza, kana wageza usapukuta. Wakapiwa maconditions naSenakeribhi. Kangani basa parakarita seranetsa una mapepa, ukati ukukufurukushwa, ndobva wanzi naSenakeribhi uya tikupe maconditions. Naka wakaenda kwa Senakeribhi, instead yekuti utizire kutemberi, iwe wakaenda kuna Senakeribhi. Saka nhasi unopinda mumba uchita zvokushedha, wakaudzwa kuti unopinda mumba nereverse, wakapiwa maconditions. Saka unopiwa mari yako haitambidzwi munhu muruoko, zvine mutemo zvinhu zvacho. Wakaenda kwa Senakeribhi, ndobva waenda pasi pake. Hezekia akati hazvigoni. Senakeribhi zvawaita izvi, wadenha kwete ini ndoga, but wadenha naMwari wandotenda. Satani aifana kumbokwatiswa mani. Paanoitawo sabradhi, achimisa chifuva chake, waifana kumudza Satani wadenha kwete ini ndoga, but wadenha naMwari wandakatenda. Saka utaona kuti anoenda. What a leader. Hezekia anoenda, Israeri yose iri kuchema, yakatarisa pana mambo. Iye akati makatarisa pandiri, ini ndakutarisawo kuna mambo. Kuri kutsvakwa baba leader, vanoti zvaoma, mhuri yakatarisa pana baba, iwo baba wotarisa kudenga. Pari kutariswa mai leader, vanoti zvaoma, ivo havati maziso evana ari pandiri, saka rega nditizire mun'anga, vanotarisawo kudenga. Saka anoenda, kaverenga vanonyora, vanotiko akasvika akaspreada the letter before the Lord. Because it was symbolic. When he laid the letter before the Lord, he laid the problem at the feet of the Lord. Amen. In other words, he was acknowledging his inability to solve the problem. Akati Mwari handigoni.
mukaindisiya ndiri ndega handiigoni. Ukaverenga John Wesley achinyora anotiko he lay it before the Lord, a case which he knew not how to manage. Akati nyaya iyi handiigoni. Saka namamwe manzwi pari kunosenda nyaya pana Mwari ari kuti Mwari panyaya iyi zvikaramba nemi zvaramba. Pane pamwe patinofana kuimba naMwari wekuti taiswa parukodoya neupenyu unoti Mwari kana zvaramba nemi zvaramba. Handina kumwe kwandichaenda. Kana imukati nyaya iyi maikoniwa then zvaramba. Sevakomana vanotiko we are not careful to answer you, King. Right? In other words, we are careless to answer when it comes to issues of worship. But vanobva vati kana nyange Mwari wedu akarega kana akapindura hatipfugami. Pane dzimwe nguva dzatofana kuti isusu chero kana zvatoramba kana zvemwana zvaramba naMwari zvaramba. Kana zvebasa zvaramba naMwari zvaramba. Kana zvemurume zvaramba naMwari zvaramba. Handifi ndakanotora murume womunhu. Handifi ndakanotora asina kutenda kwakafanana nekwangu. Handiti kana zvaramba naMwari zvaramba. Kana pfuma yaramba naMwari zvaramba. Handindi kumanjuzu, handindi mumba men'anga. Kana zvaramba naMwari zvaramba. Saka Hezekia ari kuenda as if to say, Mwari kana mukangotadza nyaya iyi zvafa. Kana imangosiya zvafa. Imagine having such a leader. Be it at the family level, be it at the territorial level, be it at national level. Imagine having such a leader. Anoti kana Mwari zvikaramba nemi zvaramba. Now anoti akunamata. Ndinofarira pamunamato wake. Anoti Mwari imi munogara pamusoro pamacherebu. In other words, Hezekiah ari kuacknowledge the supremacy of the Lord. Akati handisi kunamata kuna Mwari anongorije. I worship the creator, the omnipotent, the omniscient God. Ndiyo wandonamata. Iye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Saka anoacknowledge simba raMwari. Akati Senakeribu angadaro akaita mbiri asi munhu. But imi manje Senakeribu angadaro akaita mbiri but wakapoteredzwa namabhiza. Imi munengirozi munogara pamusoro pemacherubi. Senakeribu angadaro akaita mbiri but angotonga ancient Near East. Imi makasika makarayira zvinhu zvikavapo. Saka ngatimboona naye tuone kuti iye ari kutemba nei. Wakwatisa akandoda kuona kuti Mwari wenyu akamira sei. But regai ndimuintroducewo kuna Mwari wangu. Saka toda kuzviona kuti makanga muripo. Imi maivapo kare. Maka created this world ex nihilo, from nothing and out of nothing. Tobva zvavapo zvanga zvisipo. Iye akawana Asiria yavapo. Zvikadzadaro anoacknowledge. Chimwe chinhu chandofarira pari anoacknowledge. Anoti Senakeribu akaita mbiri yekuti akunda kumwe takazvinzwa. But anobva aenda mberi achiti nemhaka yekuti vana Mwari wavo. Akakunda nemhaka yekuti vaMwari wavo havasi vaMwari, mabasa emaoko avanhu. Saka akakurira nekuda kwaizvozvo. Asi imimi, Israel ichifunga tiri muproblem. Hezekiah aiona iri an opportunity for God to manifest his power. Nemhaka yei ari kuti nhasi ngachizikamwa. Kwaakakurira kuna naMwari vakasikwa vakagadzikwa namaoko avanhu. But this time ade naMwari akasika. Saka nhasi ngachizikamwa kune dzimwe ndudzi kana imaita for the sake of your name. Ngazviitai kuti dzimwe ndudzi dzizive kuti aiwa kwakakurirwa kuya vana Mwari wacho miti yaitemwa yoiswa maziso. Imi mamuna kudaro. Saka dzimwe ndudzi dzakufana Israel chiona sekuti taakuparadza. Kuna Hezekiah aiona evangelism. Akati Mwari mukaita basa renyu apa pachaponeswa vanhu mani.
pane dzimwe nguva mhani dzekuti upenyu pahunokuisa parukodoya nevasingatendi vachiokera gemu racho, iwe unofanira kuzviratidza kuti Mwari chizviratidzai nanatete vangu vaisatenda musavadha, this time vanotenda masvita mani. Pane zvimwe nguva zvokuti unofanira kutemba naMwari, vekung'anga vatende kuti Mwari uitomuda, nemhaka yekuti paitembwa nezvinhu, paitembwa nezvinofema zvisina kusika. Saka iye anodaro kuti ngazviitwe kuti Mwari muzikamwe kuti muri Mwari. Saka nau giant riri kuuya, but Hezekia ari kuti zvanaka, magiant ngaachidhumana, magiant ngaachidhumana. Saka ukadzidza kunodzi number 1, Hezekia achienda ari kuenda nemunamato pamberi peenemi yavimbisa kuparadza. Iye haapinduriwo nekukwatisha, anopindura pamunamato. Saka avhundusirwa, iye anotiko mhinduro yangu ndinoiwana pamunamato. Saka anoenda mutemberi opfugama. Vazhinji pavanokwatiswa naSatani havapfugami. If there is a distance inochiwa nevazhinji kuifamba, is the distance from the knee to the ground. Vazhinji havari kufamba distance iyoyo. Vangatoenda mung'anga, vangaenda mumaprofita enhema, but Hezekia anoti ikoko handiendi, Mwari zviratidzei. Saka akaknoleja Mwari mumunamato wake. Zvikanzi Hezekia ukatarisa prayer yake, it is characterized by a childlike simplicity. Aita semwana ari kungoti mimbaba muchaona zvokuita, tanzi tiri kudiwa kuenda kutrip, but ndokuziva kuti muchazviita. Indangouya kuzokuudza kuti mari yetrip 4,000, ini ndodawo kuenda, ndapedza. Ndovimbiso yemwana, zvamuchaita muchaona zvamunoita sababa. Saka Hezekia ari kutiko, Senakeribhi wavhundutsa, ndauya kuzokuudzai, makandigadza pachigaro chamambo, imi muri baba vangu, muchaona zvamunoita sababa. Pane dzimwe nguva hama yangu, paunovhundisirwa newakaipa, waifanira kuita pamunamato, woudza Mwari akakusika muiti wako kuti ndavhundusirwa, imi muchaona zvamunoita sababa. Saka nguva yekuti chauruka atonhodzwe ichasvika, one way or the other. Ukatarisa mashoko evatumwa vaHezekia chapter 19, endai mundomuudza Hezekia mambo waJudha muti, Mwari wako waunovimba naye ngaarege kukunyengera. Ndo mashoko, ndiani Mwari uyu? Saka in response, Mwari akutaurawo through Isaiah, his prophet. Anoti, watuka ani? Iwe wawatuka iwe. Ndiani? Obva ati, watuka Jehovha nenhume dzakwe. Ukati ndakwira kumakomo marefu nengoro dzangu zhinji, ndakateka mvura ndikamwa nedzimwe nyika. Asi challenge yawaita, wandifananidza nezvimwe zvimwari. Wandifananidza nezvimwari zvakavezwa. Zvinoti kana pazvakagara pakuda kuchairwa hazvinzi simukai, zvinosimudzwa. Zvimwe zvimwari zvina maziso asi hazvioni. How do you do that? Unondifananidza sei? Wandifananidza nani? Mbiri yako iwe. Come on. Waiunganidza nekuti wanga uchikunda zvimwari zvisingatauri. Wanga uchifanira kuita background check. Wabvunzawo Hezekia kuti Mwari wako ndi Mwari rudzii iwe? Anosimudzwa here kana kuti anosimuka? Ane zvimaziso zvisingaoni here kana kuti anoona? Nzeve dzingoripo here for design kana kuti dzine functionality? Wanga uchifanira kutanga wabvunza zvino, pakutaura kwako wataurisa.
Saka hezvinoi zvatichaita chauruka. Ndezvizvi zvatichaita. Verse number 32 ya 2 Kings chapter 19. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pamambo weAsiria. Number 1, haapindi muguta rinoi. Number 2, haaposheri museve imomo. Number 3, haasviki pamberi paro nenhoo. Number 4, haatutiri gomo revhu pariri. Zvinhu 4 izvi ndo yainzi siege strategy. Mwari akatarisa strategy yaSennacherib. Akati kana akuda kuita inonzi siege, kukomberedza guta namauto wake, kusvika chikafu chapera, kusvika mvura yapera, kusvika vanhu vasisina zano, until they surrender. Mwari akati, these 4 things are not going to happen. Number 1, inzwa, you are not entering. Number 2, you are not shooting. Vakamanaka, Mwari ari kuti hapana kana museve 1 uchakandwa naSennacherib, asi ane mauto 185,000. Of the 185,000 bows and arrows ready to shoot. Nekuti aiti kana akanda museve, mauto akachengetedza guta ari mumadziro aidududza, iye oswedera, osimudza mavhu, ovaka mashields ake. Mwari akati hakuna kana museve 1. Ndiri kuzviziva kuti chauruka pahama dzako akakanda museve vakawira pasi. Pahama dzako akapinda mumwana akaenda kumutoriro. Pahama dzako akasvika akasimudza mavhu. But chikonzero iwe wamira naMwari asingasimudzwi, hakuna museve. Hakuna museve unokandwa. Saka ukaitarisa nyaya yacho paverse number 34 pari kunzi for my sake. Ende Mwari anozvitaura kaviri. Izvi ndaakuitira inini. What is the problem? The honor of God is at stake. Amurwa panze hauiti mwana, handiwe ndiMwari akakusika. Amurwa panze haurorwi, handiwe. Don't take these things personal. Amurwa panzi murume wako haadzoki, hauziri iwewe, ndiMwari akasika murume. Saka amurwa apa, this issue is now no longer about you. It's now no longer about you. Vanobheja kuti uyu hapana kana mwana wake 1 anochata. Ipapo amurwa, handiwe ndiMwari. Ipapo ndo panoda kuti oziye nzvimbo yako, wosiya Mwari otora nzvimbo yake. Ukada kumira pamurwa Mwari, wazviita Mwari. Saka Mwari achakusiya iwe muhumwari hwako kuti uite zvaunogonawo kutraya saMwari. But parinonovira uchaona kuti waifanira kupa Mwari nzvimbo. Tinonyanya kumira patinofanira kugara pasi. Kwarwariwa muraini, unongomira, gara pasi. Kwarwariwa, kwafiwa, mwana sit down. Dzimwe nguva dzidza kugara pasi and let God be God. Give God an opportunity to show himself God in your life. Ipa Mwari, dzimwe nguva unomira pausiri kufanira kumira. Gara pasi. Siya Mwari apedze iya yake. This is now a theological warfare. Mwari arida kubvunza Sennacherib iwewe manje unondimhura ini. Saka mukaitarisa nyaya yacho, he charges the God of heaven with similar helplessness, like the gods of Eva. He charges God with the similar powerlessness of the gods of Egypt. Kuti zvimwari zvekwaIjipita hazvina simba, nyangwe naMwari ari kudenga haana. Zvimwari zvekwaIjipita zvakapera simba naMwari. Ipapo God has to rise and show himself as God. Saka Bible rinoti that same night. Usiku ihwohwo, the angel of the Lord was dispatched from heaven. Apa panobuda ngirozi yetype iyi. Haisisiri nyaya yekutaurirana. Enda pana Exodus chapter 12.
yanga isisiri nguva yematalks matangwa achiparara kubva kushoshe kusvika kumunhu yanga isisiri nguva yematalks. This is no longer a time yemanegotiations. Verenga uchaona book rinonzi manuscript release volume 10 page 261. These are angels that are not permitted to come to earth because they are a hindrance to God's work. Dzinoita sedzinouya kuzovhiringa basa raMwari because padzinouya expect no mess. Chauruka chatonhodzwa. One commando yekudenga yakuuya kuzomhara pamusoro penyaya yako. Uchamuona Mwari. Gara pasi, Mwari unosimuka. Chauruka unotonhodzwa. Chauruka ari kukushaisa hope, ndiye watiri kutaura nezvake. Chauruka anoita kuti mutsago umuke wakanyorova, ndiye watiri kutaura nezvake. Wekuti ukafunga hana inorovera mumaoko kuti ndo chimiro chiri muupenyu hwangu here ichi. There is a time when God will put an end to it. Saka mutumwa uyu ndiye akasimuka paEden. Vanhu vadya zvavaisafanira kudya. Zvikanzi vakadya muchero uyu, they will be everlasting sinners. And vanogona kufunga zano rekuda kuzama kusvika pamuti uyu. Vakava vatadzi vanogara nekusingaperi. We cannot afford that. They were dispatched. Dzikaisa pamusuwo weEden. Minondo yaijuja. Mitsvuku yakaita ne-X-shaped. Kwakukonesa Adamu nemudzimai wake kupinda. Idzi ngirozi idzi ndo dzakatumwa. David afarisa akaverenga vanhu. Mwari akati mukuru hondo idzi ndani chingorwa wani usina kuverenga vanhu. Kwapo wauda kuzama kuita sei iwewe? Sei urida kumira paunofanira kugara pasi? Saka chisarudza unodei 3 years uri mumaoko avavengi. Akapiwa 3 options. David akati ndinouya kwamuri Mwari. Kana morova munorova nenyasha. Ndinouya kwamuri Mwari akati it's fine. Mu 3 days ndoda kumbodhila newe. Ngirozi ndobva yauya kerubi ikatanga kurova varume ichipaza vachifa. Kusika aiona iri mudenga iri pamusoro pemunda waArauna muJebhusi. Ndopa akasvika akati Arauna shamwari ndipo munda wako nenzombe. Ndinokupa mari. Pane offering inoda kuitwa pano. Pane kuparadzwa kwaitwa. Arauna akati mambo muri mambo torai mahara zvikanzi zviti iyi nyaya haidi mahara iyi. Haidi mahara. These are the kind of angels. Yakauya pana Sennacherib. 185,000 corpses by sunrise. Saka I can imagine ngirozi ichingopfuura zvichisara zvazvitunha. Kungopfuura ichisara zvazvitunha. Vakati vachimuka mangwanani ukaverenga 2 Chronicles panotaurwa nyaya iyi. Kunonzi vaifa vacho anga ari matop generals. Anoona kana imbwa dzikauya kwauri dziri 10 ukarova yakasimba yacho dzimwe hadzimiri. And that was the strategy that God used. Akarova vacho magenerals, macommander in chief. Kwakumuka zvazvitu 185,000. Bhaibheri rinoti kudii? Bhaibheri rinoti akanzvinzwa Sennacherib. Kwakudzokera kumba seshirikadzi. Akaisa musoro pasi. He mocked God in his letter. Mwari akamuseka akati handiti kuti usekwe nemuchinda wehondo. Mhandara diki diki ndo ichakuseka iwewe. You mocked me, I will mock you. There is a metaphor inoshandiswa naMwari. A world leader being led away like an ox with a hook in his nose. Oh, how comical. Funny comic. Defiantly comical. Kuti Mwari anoti mutungamiri auraya kumwe kwese anodzokera senzombe ine huka mumhino. Achidzokera Mwari akati aiwa handisati ndapedza newe. Ngirozi dzepana Revelation 16 dzichauya kuzoparadza. Dzapedzana mauto. Mwari akati ndikakusiya Sennacherib uri mupenyu iwewe unogona kutsvaga dzimwe. Ndoda kupedza newe hautuki Mwari. Hautuki Mwari. Ndoda kupedza newe. Kwakumutevera kumba. Ari mumba metemberi ya Mwari wake Nisroch. Akaurawa ari mumba metemberi ya Mwari wake
akaurawa nevanakomana vake. Chiona zvinoitika, Hezekiah watora tsamba watiza nayo waenda kutemberi. And kutemberi, it was a source of protection. The God of Hezekiah became a source of protection, a source of life and a source of happiness. But paanoenda kuna mwari wake Nisroch, temberi ya Nisroch became a site of murder for one who believed in Nisroch. Saka ari kutonga ndiani? Chauruka watonodzwa. Izvi zvinondikanda mberi. Ndichiona Hezekiah riri sangano ramwari. Senacherib ari Satani mbune. Vamwe vose vakatenda kwaari, vachimutswa makuva pakumuka kwechipiri. Vatsvene vamuka vakaenda vaakudzoka vari mukati meJerusarema idzva. Ndinoona mauto ekare vamafomation vachimutswa kubva mumakuva, being rallied to the battle of Armageddon. Vachinzi huyaitirwe naye titore guta, ipapo moto uchabva kudenga woparadza mauto. Ndinoona Satani achisiyiwa nesvingirozi zvake to witness the final destruction. Achiparadzwa pekupedzisira, vose vakatenda maari vachiparara. Pana chauruka mukuru achatonodzwa. Inguva pfupi Jesu unouyazve. Inguva pfupi vakafa muna Kristu vachamuka. Inguva pfupi Jerusarema richaburuka riina vatsvene. Inguva pfupi Satani uchasunungurwa kubva mugomba rakadzika. Inguva pfupi vakatenda maari vachamutswa. Inguva pfupi vachaungana vachiti ngatiparadzai guta tiritore. Inguva pfupi ipapo moto uchanaya uchibva kudenga ugovaparadza. Chauruka uchatonodzwa. The source of all our misery, the source of all our tears, the source of all our crying, kutambudzika kwedu kwese chitubu ndi Satani. Kune ndenga idzva nenyika idzva zvinouya, kunenge kusisina chauruka, anenge akatonodzwa kare. Jerusarema idzva richigara pamusoro pegomo remuorivhi, gomo remuorivhi richitsemuka napakati. Jerusarema idzva richizadza nyika. Bhaibheri rinoti Mwari uchavaka tabernacle pakati pavanhu vake. The Lord will pitch his tent among his people. Iye uchava navo, ivo vagova naye. Iye uchagadzira. He says, behold, I make all things new. Chauruka uchatonodzwa. Chivi chauri kuita chiri kukonzerwa nachauruka. Jesu akafa pamuchinjikwa. Ropa raKristu rinotonodza chauruka ari mumoyo. Ukararama uri mutsvene iwe. But the deal and the secret is to run to the temple. Kana chauruka avhundutsira, tizira kuna Mwari. Haudiwo here kutizira kuna Mwari? Wavhundutswa pakawanda. Nhamo nematambudziko zvakakuunganira izvi zviri kuda Mwari. Rasha zvimwe zvimwari sezvakaitwa naHezekiah panzombe huru. Uye kuna Mwari, womirira Mwari. Nemhaka yeiko? Chauruka uchatonodzwa. Zvivi zviri kukutonga. Chaunoti ichi changu hama dzangu. Kana mati ndo zvandiri ndichafa ndakadai, upombwe huchandiparadza, umbavha huchandiparadza, makuhwa achandiparadza. It's the source yachauruka, but akatonodzwa paKalvari. Jesu achideura ropa kuti rive nesimba pamusoro pezvivi. Haumudi here Mwari uyu anogadzirisa zvese, the physical aspect of life and the spiritual aspect of life. Nerimwe zuva chauruka uchatonodzwa. Pane nhamba dziri kufamba pasi apa. One way yekushanda pamwe naMwari kuti chauruka atonodzwe is to be baptized. Kana wasarudza kubhabhatidzwa, chingonyora message panhamba dziri kufamba pasi apa. Uzviwanire nyasha, ubhabhatidzwe. Kwauri ikoko unowana vanokubhabhatidza ukasarudza Kristu ane simba rekutonodza chauruka. Haungasimudze here ruoko uite sarudzo iyi. Tina matetese. Baba vedu vanobata ushe panyika musoro kudenga, ishungu dzedu ngazvifanwe nhasi kuvateereri navaoni kuti imi muri jinda rehondo. Amen. Muna hondo dzamunomira mukakurirwa. Tibatsireiwo tigone kuverenga strategy yenyu, kuti dzimwe dzenguri kuita sekukurirwa ndo strategy yenyu mukupedzisira muchikurira. Amen. Saka kune umwe ari pano asimudza ruoko, marriage yake ari kuti kuda kwatova kukurirwa. Umwe akatarisa vana vake vava madrugs anoti pada kwava kukurirwa. Toda kutendai
nekuti imi muri mutonhodzi wachauruka. Senakeribi paakasimudzira zita rake, for the sake of your name, makazviratidza. Chizviratidzaiwo kuna mai avo, chizviratidzaiwo kuna baba avo, zviratidzaiwo kumusikana uyo, zviratidzaiwo kumukomana uyo, zviratidzaiwo kuna sekuru avo vapererwa netariro nemhaka yesituation. Apewo simba rekuti kana vatizira kutembere muteererewo nzeve. Ndakutendai nevasarudza kubhabhatidzwa. Tine hama idzo dzaakuda kufamba nemi, tivachengetedzai nemhaka yesarudzo iyi, kusvika vapinda mudumbu remvura vafe kuzvivi vatange upenyu hutsva nemi. Maita yenyu nemidziyo yamashandisa, dai varwireiwo hondo dzavo. Kana zvichinge zvadaro, rangariraiwo nyika yedu yeZimbabwe, rangariraiwo nharaunda dzakatipoteredza, rangariraiwo vese vateereri navaoni. Kupedzisira tibatsireiwo tive netariro iyi yatisimbisa kuti Satani zviro kwazvo achaparadzwa. Toda kuzvionawo pazvichaitika, zita renyu gokudzwa. Yomunamato yedu muzita raJesu tokunamatai. Amen. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu